Dumela mahulu azvida kumira zvakanaka right. Pana pa muZimbabwe ndangoenda nyaya yakadiki pane nyaya iri kuitika pana pari kunzi job Sikhala ada kufoma people's movement. Vamwe vari kuti isusu toenda na Chamisa, vamwe vari kutaura kuti blue train iri kuenda ndoye kwa Chamisa, vamwe vari kusara ku triple C. But inini ndabva ndashamisika ini kuti bozi tese chiudiyo change but opposition dzacho imwe ndakati dzanyuchi chikudeza chekuti vanhu opposition vada kuzoenda kunoraura masupporters muruling party kumasupporters ezanu here kana kuti position zanu pf ringoere 1 yakadeso ikudeswa but job Sikhala toda kuvhura people's movement anabiti vari kuti vada kusaraona nashabangu amene watiF koko sekutaura kwakaita bita chiti ndiye vice president we triple C ari ngosara ari papa Chamisa ari kutarisirwa kunge pamwe ndiye the leader of blue train iri kutenderera new movement yake yari dotanga. Tell me what you think. You unotera party ipi chimbondiudza ini ndambochazo kurukura nemi vanhu mu comment section nasi ndikomenda uchindiudza kuti iwe udotera ipi, uchindiudza kuti why udotera that in iyo udotera job Sikhala here, udotera ku triple C here, uda kutera ikwa Chamisa here nyoni. Tell me mu comment section wobva ndiudza kuti why udotera, ndobva ndapindurana newe tichionesana timbotaurirana ipapa.